The Reserve Bank of Zimbabwe confirms new ZiG notes ready. Gradual rollout set for early 2026. Tizarabina mashoko buda panguva ine uchonekwa kunzi the Zimbabwe Economic Review yobuditsa nawo ichitaura mashoko ekuti RBZ ikokonfirma kuti kune manew ZiG notes aiwa ava ready kuti ave rolled out kutanga kwegore ratiri kupinda 2026. Tsarabina mashoko anozikanwa kunzi inhau isingafarwi nevanhu ende vanhu vanotoziva kuti nhau dzemari kana dzinge dzakutakwa especially dzemanew notes aiwa zvatoshata. Don't subscribe or like out on the bell icon. Tipita panapa muZimbabwe Economic Review anoendera mberi achiti the Reserve Bank of Zimbabwe RBZ Governor Dr. John Mushavana has confirmed that new ZiG notes are ready for release through banks and authorized channels. He said the rollout will be gradual and carefully aligned with economic conditions and genuine cash demand. Dr. Mushavana added that the notes expected to be introduced within the first 3 months of 2026 and will not increase money supply as banks will exchange cash for their existing electronic RTGS balances held at the Reserve Bank. Tomashoko anobuda achitakwa panapa neZimbabwe Economic Review nawo inonyatsokuzikanwa kunzi aiwa panguva inoi vanhu tichaswera kuti munyika yeZimbabwe some of the people or most of the people vanotoshuvira kana kuri kuchengeta mari dzavo anga mareserves avo aiwa kune mari yekunze anova maUS dollars oda kuti havanyatsi kutrusta our own currency anytime inomuka yakaita zvayada. Panguva ino tichiona kuti RBZ tichirolla out manew ZiG notes inova another phase inoonekwa kunzi atova another phase aiwa yekutotya chaiko vanhu kutovhunduka kuti zvichaita sei mari dzatinenge tinadzo kana ari maZiG. Vina comment section medu nzwa funguro enyu matodiwa pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like chitoamba bell icon.